tinotenda Mwari zvikuitwa nepekugara vachitira zvakanaka. Regai tende Mwari maderano nekuda kwenguva yavatipa tinzwe kutaura kwawo kupenyu wedu. Regai tangida kukwasa ichechi muzita ramambo Jesu. Amen. Vari kufara amen. Tinotenda Mwari zvikuru. Regai tiremekedze utungamiriri wese all leaders of this house. Kana pane vanhu vaMwari pakati pedu, every man and woman of God vari pakati pedu, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Zvakanaka kuti tinokumbirisa timosimuka to respect the grace of the house. Apostle Josephine Emmanuel in the front of the house as well, in the name of Jesus. Amen. Tinotenda tikupasi. Ndauya nehama yangu aitwa Prophet Makoni. Tiritese mukushumira evangeli, so we work together mazwano. Man of God, Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Thank you so much for accompanying me. Team scripture yandinayo ine chekuita nekuti aiwa kuchema kunofanirwa kuguma, no more weeping. John chapter 11. John chapter 11. Maybe I'll read one line. John chapter 11 verse 35. John 11:35. And the Bible reads, Jesus wept. Father, we thank you for this time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. John 11:35. Yati iyo Jesu wakachema, Jesus wept. So timu yandinayo, no more weeping. Scripture yandaverenga yoti Jesu ndobva achema. Situation iripo ndobuka John 11 wo understand inyaya Lazarus. So Jesu wauya achiziva zvaanofanirwa kuita zvokumutsa Lazaro. But anytime yaanochema nyangwa achiziva zvaari kufanirwa kuita uye achizvigona. So chiri kumuchemedza haisi situation yapindana naLazaro. Zvoreva kuti kana achitoziva kuti ndauya kuzomutsa Lazaro, his crying has nothing to do with death, because already ane solution. So kuchema kwake ndokwanandi explain kuita kuti tigone kuziva kuti kana akachema chakamuchemedza chi ichocho tikachiziva nesu hatichafanirwa kuchema nokuti akachema on our behalf. Jesu apa haasi kuchema kuti situation yakanyanya, atouya kuzomutsa Lazaro wacho. Solution anayo. Chachiri kupa kuchema is not death. Chaari kuchema pane imwe level yekufa muvanhu irimo. Vanotaura vanoti kusaziva kufa. So pane lack of knowledge yekuti ndo inotochemedza kudarika situation. Situation iripo Jesu wacho anonzi resurrection and life. Ndiye kumuka, ndiye upenyu. But paanouya his presence painosvika musituation yakafa, anosangana nevanhu vanochema vachiti Ishe dai manga muri pano, hanzvadzi yedu hayaifa. If you were here, which means in other words, men are good. Nyangwe mauya, you missed the time. Dai manga muri pano, it means time ya mauya haisisina value. Mainge mangauya kudara. Saka Jesu chaari kuchema, itype yechechi iri kuchema kwaari isinga understand kuti God is good all the time. All the time God is good. Kuti situation yako haisiri inofanirwa kukuchemedza. Kana uchiziva kuti mwaiona namata, he is good all the time. Anogona kurivhesa nyaya dzako dzese. So Jesu chiri kumuchemedza pamababa asi mundafa, ari kuchemedzwa nevanhu vafirwa nokuti ndo vakatonyanyofa. Haasi kuchema Lazaro wafa, ari kuchema vafirwa vacho kuti ndo asingazive waari kudhila naye. Nokuti Jesu akataura kumashure akati, I am resurrection and life. But Mary anga ambotaura chitaiwa tinotenda kuti hanzvadzi dzichamuka.
chamuka on resurrection day. Maybe I need to read statement ya Mary. Mary anoti ndinotenda kuti hanzvadzi yedu chamuka on the day of resurrection. To her resurrection was a day. To Jesus, resurrection is the person. Ndini kumuka, I am resurrection. Mary arikuti aiwa ndinotenda kuti hanzvadzi yedu inomuka pazuva richamuka vamwe. So the church in understanding yekuti resurrection is a day. Jesu bhati no haisi day, I am. Ndini kumuka wacho. Saka chapani kuchema kusaziva kuti Jesu ndiani. Nokuti iye ndiye kumuka kwete day. Chapani kuchema kutaiwa kune day racho. Saka Jesu akutaiwa musacheme kwa nekuda kwema days. Nekuda kwekuti I am. Zvoda kuti mukasamuziva munochema. Tikasamuziva tinochemedzwa nezvisingatemedze. Jacob mwana wake Joseph anakura, wakoma wakambisa jacket wakarinyika muropa rembudzi vakanoripurizenta. Jacob akachema chiti mwana wangu afa, nokuti to him kuona ropa pajacket isaini yekuti pane zvaitika mukomana atofa. But haasi kuziva kuti haana kufa, nyangwe pane evidence inenge rufu. So ma situations ako ane evidence, but chinokupa kuchema kusaziva kuti Jesu unoti kudii pamusoro pechishishini yakwe. Nokuti ropa riripa bhachi harisira chose, but problem nderekuti remunhu neremuka rinofanana, but kuda kuti pane zvinofanana, but nokuti hauna revelation unokuti zvazvafanana ndizvo. Pane paunofanana iwo usinganamati neanonamata. Wafunga wotokonkluda wotochema semunhu asinganamati. Gamba utadza kuinterpreta ndauye ropa ripamuchinjikwa. Ropa ripamuchinjikwa ndo rakadeuka kuti hwako upenyu hushanduke. Saka ukazvifananidza naye kunyika, ndozvinoita kuti Jesu asvike paanonziwo akachema. Haasi kuchema Lazaro wafa, ari kuchema type isingazivi chauya. Nokuti vari kudzokera kupast tense kuti dai manga muri pano, which means mauya henyu but hapasisina. Vasana muzwana chitaka wakazvinonokera. It's never too late with God. Statement yakunzi wakazvinonokera, it's too late, zvichaita. Zvinoudzwa munhu asangana mata Mwari anochinja she. Mwari akachinja life yako today. Ukazopa testimony unofunga kuti uri kufeka. Unoropafadzwa to a level yokuti anoti I will restore the years dzakadyiwa namupedza chose. Kuya kuti Mwari makore ari kudyiwa zvinhu zvako aikaona, but it's very mind restoration. So hanzvadzi yaLazaro pano ndoyakonzera kuti Jesu is solution. Dear me, how can solution cry in the presence of challenge? Auya kuzomutsa munhu, but chakumurwadza nevanhu vafirwa darika chafa. Why? Nokuti havasi kuziva kuti iyi ndiani. Vanotora kumuka sezuva. Alright, let me explain here resurrection. Nanas, even some people today, they believe in the resurrection day. And I will explain the mystery. Zuva raunoti richamuka vanhu vakafa hariko. Nokuti bhaibheri rangu rinoti Jesu paachauya vakafa vachamuka, kwete zuva parichakwana. Iye paachauya, which means he is the day. Hakuna zuva rinomuka vakafa. Nokuti dai ririko raigona kutokwana iye asati auya. Asi bhaibheri rinoti iye paachauya vapenyu vachimuona nevakafa vachamuka. That he becomes the day. That the day harina nyaya, but the Jesus of the day ndiye ane nyaya. Makore atararama haana nyaya, but kurarama uina Jesu you can make a difference mumakore akaoma kudai. Situation inochemedza vanhu haichemedze. Knowledge inoita kuti mumwe acheme mumwe asacheme. Kuziva nekusaziva kunoita kuti mumwe munhu atize zvisingatizwe, unotya zvisingatyise. Doctor ari musurgery manga achitoita operation anotovhura musoro wemunhu, anotamba nezvitunha sekunge hameno zvaari kuita zina nebasa rese. Iwe ukanzwa nyaya yechitunha unovhunduka unomerera.
kuna anoswera nazvo achicheka chimovhura with knowledge and understanding. Anozvati kana munhu atofa hapasino iwe vaudzwa kuti akangofa chete pakutotyisa. Nyaya dzaunonzwa dzinobuilda zvinhu in the spirit. Waudzwa nzvimbo yaunopfuura nayo haiite muso unopfuura nepo even miti inokumhanyisa. Ndiri mwana mudiki taiti tichibva kumusha nebhasi ndaiona miti ichimhanya. Pana akamboionawo mazana aichadaro zvoda kuti yange isingatombodaro ndii ndaitodaro pamazuva angu. Zuva rinobudawo rovirawo ando zvatoziva chokwadi chakavanzika manje harina kwarinoenda. Kana uchizviramba taimira usiku kuti unodzokera nguva yekuti uzotanga kuseka aridzokerawo paunomuka reru rinovira reru but kana kuti taimira kuti unodzokera nguva yaunone inyaya yekuti harina kwaraenda eti noirikuita rotate. So there are times yekuti hauna understanding unofambisa sikafamba. That's why even Joshua akati zuva mira yeti with knowledge harifambe. So harifambe eti ndo inoroteta. Saka Joshua haana knowledge yacho. Saka akataiwa zuva mira gambe Mwari chaakaita temper with earth. Nekuda kwekuti munhu akapiwa power on earth. Sun is another planet. Munhu akapiwa power on earth panyika. Nyika earth haana power kune mamwe maplanets. Saka Joshua paakati zuva mira prayer yake out of bounds nokuti akapiwa authority on earth. Saka chinoita kuti Mwari varegere kubata zuva abate earth. Vari kuzoti chaari kuda hachisicho chaari kutaura. Lazaro wacho hanzvadzi dzake Jesu paauya havasi kufara vari kutomupa mhosva. Dai manga muri pano gavaziva kuti mune chinono mukati kuti nevanhu vakanunukirwa naMwari vanogoti maparidza enyu but dai vakauya panguva yazvaitaidai so. Because time is a challenge to men but not to God. Jesu wauya ende ukaona uya late and latest asati azviitira vamwe zvavarakaita pana pacho aikuda kutomutsa munhu ane 4 days. So there are times yekuti kunonokerwa kwako kubuilda testimony isina vamwe. Akunonokera yes but he according to his understanding ane chaari kuda kuratidza kunyika tisingagoni kuratidzwa kana atikasikei. So hanzvadzi yake inoti asidai manga muri pano hanzvadzi yedu yaifa. So shoko parinoti Jesus wept, Jesu akachema. Ari kuchemei? Ari kuchema the type of a church isinga understand kuti iye ndiani. Inomuziva kuti anomutsa anoporesa vanorwara. So havana another experience ne revelation yekuziva kuti he can go beyond that. Haaporesi vanorwara chete even zvikatofa. Solomon akatonga nyaya yemwana mumwe chete akasara upenyu. But Jesus, the one greater than Solomon, even wacho akafa anogona kutomutswa futi. Zvinoda kuti when you understand him better aucheme cheme. Kuchema kune chekuita neknowledge shoma iripo. Come on. Haisi nyaya kuti nyaya yaitika inorwadza. Nyaya hombe ndeyekuti pana uya anogona kuikorekta but nekuda kwokuti iwe unoshanda netime saka mukadzi ari kuti dai manga muri pano. Hatadzi yangu yaifa. Unoziva here kuti John 11:15 maybe I need to read John 11:15 chakafadza Jesu ndechekuti Lazaro wakafa iye asipo. John 11:15 I am glad for your sake that I was not there
statement yakataura Jesu dai Martha akainzwa aiora mweya aisana matafuti. Jesu akatiudza vadzidzi vake ndinofara Lazaro afa ndisipo ndinofara. I'm so happy. I'm glad kufara. Zvaitika ndisipo, I'm so glad. Ivo vari kuti dai manga muri pano. Iye kutoti kutoshaika kwangu ipapo ndozvino zvinonyanya kundifadza. Why nekuda kuti zvandikuda kudemonstrate hazvidi ndiriko. Zvinodoti nyata ngadziitike sekunge Mwari havane inewe. But vachitoziva kuti kana ndapinda munyaya yako uchaona kuti Lazaro akazova futi munhu akada kuuraiwa after kumutswa kwake. Bible rangu they planned to kill Lazarus. Havasi kumuuraya because he's a preacher. Zvaitirwa zvinogona kudenha nyika yese kuti izive kunaka kwaMwari. They planned to kill Lazarus. Havasi kumuurayira. Preaching was not one of the disciples. Testimony yake was too much. It was more than a sermon. Why nokuti vanhu vakatarisa death vanoona iri a last thing kuti hapana chichaitwa. So vakatenda Jesu anoponesa vanorwara. Havana kuzotenda Jesu anoenda beyond that. So kusaziva kuti how the master can go kunoita kuti uchembedzere nyaya dzaanotokwanisa. I remember murume unonzi Jairus mwana wake afa. Ari kuenda kumba achifamba naJesu. Zvanzi kune vakabva kumba vakamuaprocha vakati don't trouble the master anymore. Your child is dead. Imagine kupiwa advice nevanhu iwe uina Mwari. Vakauya kune munhu ana Mwari vakati usanetse master, your child is dead. Thank God haasiri akadaira. Jesu ndiye akamuudza kuti only believe. Kuti zviriko kuti unopiwa message nevanhu uina Mwari. Problem ndeyekuti unonzwani ndopane nyaya. Ukateerera type yabva kumba ine umboo yokuti mwana afa. But havaziva kuti wauinaye ndiani. Rimwe zita rake anonzi resurrection, kurumuka. Kune murume akaprocha Jesu. Zvanzi Ishe ndoda kukuteerera ndipei nguva neweviga baba wangu. Aizvudza anomutsa vakafa. Kuti wangu mudhara ndipei time ndofushira. Ndosaka Jesu akamupindura mazuva anenge anorwadza. Akamuti rega vakafa avige vakafa. Ine otherwords ari kuti kusaziva kwako ndokufa kuti mutudi waunhamo nokuti makatofa. Let the dead bury the dead. Hii statement yekuti level yekusaziva kwako wakafanana nekunhamo kwauda kwenu. Saka kunzi rega vakafa avige vakafa zvinotozikanwa kunzi hakuna akafa anoenda kunhamo. Saka paJesu atara kufa kuti ari kuti vakuru kusaziva kwenyu mutori imwe nhamo iri kudiwa kunhamo. Let the dead bury the dead. Which is your ignorance yakafanana nedeath. To an extent yekuti kunhamo kunonzodiwa type yenyu. Let the dead. Zvinoti hakuna akafa anoenda kunhamo. Vapenyu vanoenda kunhamo yewakafa. But kana Jesu achiti rega vakafa vige vakafa, ari kuti mafiro awakaita iwewe ndiye mafiro akaitwako ndimi type inoenda kunhamo. Why? Because uneni anomutsa vakafa. So kusamuziva kwakaita kuti vacheme his presence. Kwakaita kuti vacheme. Ayo masituations anochemedza ariko. But there must come a time yekuti your crying sometimes reflecta kuti une knowledge nekana kuti hauna. Zvinorwadza nezvinorema. Moses akaiswa mubasket muNile River mutswanda namai vake. Baba roti mwanasikana waFarao uya kuzogeza. Akaona basket riripo akatuma muranda kundoritora. Muranda ndokubva atora basket akarunza mwanasikana waFarao. Mwanasikana waFarao paakavhura basket, the baby began to cry. Number one thing chada tuone chiri muna Moses. Achemere muranda. Basket rakagutakurwa nemuranda arakuchema kusvika ravhurwa nemwanasikana waFarao. Kuziva wekuchemera. Only sometimes unochemera munhu anenge iwewe ane maproblems ako. Mazuva atagara kuwadzana pamata irodha soreti yakabva yakuizwa. Mundaraunda irodha anoenda kubva andikuita zvakati maneu. Tida kuenda kumasofa titaurenda mudhara. Tida kunochema-chema. Taenda kunochema-chema mudhara wacho ndokubva atiudza kuti zvinhu zvakwira kumashops. Uri kutochemera akuidzirwawo. Pamaifanira unochema kumashops tikakuchema. Ndopano tinotochema anochema.
So basket parakavhurwa Mose wakachema ende paakachema ari mudiki mwanasikana wafara ndokubva ataura identity. So this is a son of a Hebrew. Kuda kuti kune kuchema kunotaridza kuti mwana waMwari. Kuchema nyangwe kuriko, but there's a difference pamachemero nezvinochemedza. Pane kuchema kwokuti Mose achema haana kuti unobva kupi unoerei. Zvakangoti this is the child of the Hebrew, not identity inomanifesta in Christ. So Jesus wept. Asi kuchema Lazarus wafana zvigona zvokumutsa. Ari kuchema type yevanhu vasiri kucelebrate his presence. Vachiri kuacknowledge a problem in his presence. Luke chapter 7. Kune mwanakomana aenda kundovigwa. Zvanzi ndobva vasvika pagedhi re9. Jesu ndobva aona vanhu vaibuda muguta vachinoviga mwana. Jesu ndokuignora vakatakura chitunha. Ndokuenda kuna mai vachichema. Ndokubva ati woman, stop crying. Mai ava vachiri kuvachemedza mwana wavo akatofa nekofini. But Jesu hatange nekumutsa mwana. Nokuti ukamutsa mwana, mai vanotoregera kuchema automatically. But Jesu unotanga anyararidza amai chitunha chacho chiripo. Bhaibheri robva rati amai ndokubva vanyarara. Jesu akaenda kune mujaya akati mujaya muka. In other words, Jesu ariti kudii? Ari kuti in my presence you must not continue to cry. Although situation isati yachinja, but kunyarara kwako kunodenda kuti ndichinje. Amai avo nekutanga vamutsirwa mwana. Vakatanga vanzi mai nyararai. Kureva kuti chichava kunyararira hakusi kumuka kwemwana. Maakunyararira the presence yemunhu anomutsa mwana wacho. Zvaifanira kuita izvi kungomutsa chitunha kana kuudza mai kunyarara yautaura. Kutoachemedza mwana afa. Saka Jesu atanga nezviri obvious. Anotanga aenda kuna mai kuti mai nyararai. Bhaibheri roti mai ndokubva vanyarara. Havasi kunyarara nokuti mwana amuka. Vari kunyarara nekuacknowledge presence yake. Iyo problem ichiripo. Kuziva kuti Mwari vanozvigona kunoita kuti munhu apo kuti musodzi. Otanga kurumbidza Mwari. The devil akarobha time worship vanhu vakaswera vari mumisodzi. Nekuda kwekuti kune akanyipira chechi kuti your crying ine nyaya kudarika your faith. Hauna kundinzwa. Amai chakaita kuti vanyarare ifaith yekuti Jesu anozvigona. Hazvina basa kuti mukomana asati amuka. But ndakutopukita musodzi nekuti wandiri kutaura naye ndomuziva. Kana ndateerera zvaanotaura situation yangu hairambe yakadaro. So jaya rakamutswa nokuti mai vanyarara. Problem ndeyamai vanoramba vachichema. So in other words, Jesu chaakatanga kuadresa ndochiome crying. Chaakatanga kuadresa ndochiombi kuchema. Kuchema kwako kwakanakirei? Kunoita Jesu agone kuziva kuti ava ndomai vacho. So kuchema kunoita kuti uzikanwe kuti netanga une problem. But kuchema kana kuchita kuti uzivikanwe hakusiko kunonena Mwari kuti wagadzirise nyaya faith. So faith inokuita kuti unyarara nokuti waakuziva kuti Mwari arimo munyaya dzako. So the Bible says Jesus wept. Anochemei kana achizvigona. Iye ari Mwari pachake. Situation idiki. Chichi ari kuchema. Pane zvataurwa nevanhu vafirwa zvokunzi dai manga muri pano. Hanzvadzi yedu yaifa. Dai manga muri pano. They are not happy in the presence yake. They still give me a problem. Yekuti hamugone kubata time. If you were here, which means Bani Batai Tokudai, and you didn't show up. Statement or trick, Yakuti Daimanguripano, Rutarati Taitokudai Ningua, but Nakuta Batengua, Mangonia or Shadu Bata, I see happening in Yukudai. Tinokudai can actually go one of Hazaro. Tinokudai can such a British Shaitash, but I've come to talk to somebody. No matter what Shashika left for you, you must have joy in the Lord. Because he is able to do exceedingly abundantly more than enough what you can think or imagine. I was talking to my brother Shyam Road. In 2006 when I was sick, when I was better, my Jesus had on temperature, BP and everything.
zvese zvatorwa vakasvika patime nekuti dokta akandibvunza kuti munhu ane kadhi ratakabata panapa ndiani. Ndikati ndini ndiri pano. Zvikanzi wauya nani? Ndikati ndega. Zvikanzi temperature iri apa, BP iri apa, nezvese zviri apa, munhu wacho afanira kunge achifamba. Akatonditi you are worse than vatakaisesa mawadzo. Vanhu vakarara mawadzo vari better than you. Havasi kumbokwanisa kufamba, but iwe we are worse. Vatinguti ndauya ndega. Ndamusana kuti the dream I had. Kune divine hand of God. Leo likabata munhu zviri beyond science. Chiremba afanosvika paanozunza musoro kuti asandaona kesi yakadai. Kana munhu adarika stage afanira kunge achifamba. It's beyond science. There is a divine hand of God. Lekuti ukaudza vanhu kana vanhu vakaona marecords ako, basa kune testimony yekuti ukapa vanhu vanotanga kubvunza kuti ichokwadi, munhu ada kungotisimbisa kuna zvakadaro. Kune zviri beyond zvekuti Mwari ndo paanotaridza kunaka nekugona kwake. Nokuti when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise a standard. So the coming of the enemy is in higher, but even at the hand of the Lord upon your life. And that's not sure but 4 days. 4 days. Sano wakalipwa hapo 4 days vangabude. Jesu ndo kuvataiwa inetsande ikoko. Mina Jesu anofambira tisingafambirwe. Mina Jesu anofambira tisingafambirwe. Kune vanhu kuti ukaudza vaneta napo. Bati agumire kumba. Anoti ndakuda kuratidza kuita kwaMwari. Let us go to the tomb. Kusingaendwa Jesu anoenda. Zvisingataurwe nazvo anotaura nazvo. Ani apa kuwake ati Lazarus come out. Come on. Hallelujah. Ino tinompa uya. But kuuya kwake kune instruction yekunzi vakabvisa dombo. Challenge yekubvisa dombo. Instruction yemunhu pakuti kudini. Akashedzwa dombo riripo anourayirwa neprovera padombo. Tine vanhu vaurayirwa blessings avo. Nekuda kwekuti vane zvavakamisa in the part of the blessing. Havadi kuti vaite zvavanofanirwa kuita. They believe God for miracles only. They don't believe the instructions of the miracle working God. Shadoni za profit yako yaluti punctual pa time pa business yako. Mwari wakaunza nyasha pa business yako, but you are not good character to your customers. So build nyasha tikuroera pa character. The stone is the hand of man. When there are times the hand of man is a blockage to the miracle that God is about to do. Sadifarati muroshandira kubano. Discover kuti munhu ukamudza kuti une mweya wechina musaka usiri kurorwa anokasika kutenda, but ukamudza kuti une uchina anozoona kuchinirwa. Akachiziva kuti une uchina anongotenda unogeza katatu pazuva unochena zvishoma. Kuti nyama nyasha dzake dzikadurwa dzekuti uwanikwe vari kurovera paizvini. There is a role that a man must play. Lazarus akauya dombo rakabviswa akauya. The other instruction of hands musunungure, which means anakuya achifamba. Wazikana wakasungwa ufambi, but akauya. Bani pazvinofamba kuti nokuti uruzvifambisa, but Mwari vakataura shoko rekuti zvifambe. It's a fright iri mauri. Nokuti there are times unofunga kuti it's your beauty, but Mwari ndakangoti rorai munhu. Ndakangoti kuti pani pazvinofamba, but nokuti panofambika, but nokuti Mwari vanonyasha dzavataura kuti zvifambe. Sauchiona une zvinhu zvausinobvira wanamatira zviri kuitika. I love and respect my writers, but there are times I put in my patch, but if I don't know a book, the romance is all about grace. Pogoto was linked by Namarachi, but only by my patch. Tinamano, we have 5 ways to make it. Yet, I can read one Yashamada, 5 ways to make it. 6 ways to make it, another 6 ways. Whatever don't go to Nashi, TK. Bible
nasvika pakuti liyanga racho kuti liyanga akatishate pana racho his wife meso akapesana racho akanaka racho ndiyakatopfirwa akadiwa akatombokiswa kutsime naJacob kuti pakupinda mumba munhu ndobva aita mai guru kune munhu akanaka kusanudza kuti liya akanaka mwari akangotendera kuti imbopinda Lazaro afambe nokuti panofambika arikufamba zvakasunga nokuti kune nyasha dzinofambisa zvinhu munguva zvakasunga ukakalkuleta salari yako nemhuri yako hamusi kudya salari muri kudya grace aimboiweka uite breakdown mari yaunotambira nemhuri yako nemachallenji auinawo unoda hamusi kudya mari yaunotambira unodya nyasha Nyatsoiweka uone. Unoputika musoro. Haikwane. Ndisati mazuva musachimire munhu kuti hauna musoro. Arikutambira isina musoro kudhara. Saka taite musoro iye isina musoro mari yaso. Lazarus, come out. Abuda ndinouzanzi untire you. Saka auya sei saka Lazarus atinyepere. Ndakazoenda neMaximo ndikazo zvakatosunga. Pandakuona uri panze. Ndakaisa salari yako yakasunga. Pakausikufane nzara. Pane shoko rekuti Mwari vanongoti ngakupe ngati. Bvunza Peter akati naJesu come. Akafamba pamusoro pemvura. Arikufambira inzwire kuti come. That's why Paul achiti paakasvika pana Jesu aclose akatanga kunyura. Why nokuti inzwire kuti come rinomira kuexista kana wasvika. When he was walking on the waves. Chapa Peter kunyura. Afamba pachiri kunzi uya. So munhu akanzi uya kana asvika haramba achiuya auya. Saka wait kana rapera. Akafambike. Shoko likapera kuna kunoendwa nokuti Mwari vanoti zvese zvingapfuure pashoko rangu rinogara nekusingaperi. So Jesus wait, vari kuchemei the type of church, the type of people. Kuda kuti vanhu ava vari kuchema zvisingachemedze nekuda kwokuti kana atouya presence yake inofanira kuudza vanhu kunyarara. Chinowanyararidza chii Lazaro akafa kuzoti auya wacho ndorimwe zita rake anonzi resurrection and life. So kumwe kuchema isinya kuti dambudziko rakakura hatimuzive watiinaye. I'll give you an example. Tiri kuchikoro kwaitwa Parents Day. So paParents Day kwauya whether maguardians kana maparents ako chaivo kuzakusisa mabhuku ako nezvimwe. So kuchikoro kunoendwa ngori bhuli. So kune vakomana vaiti polisa bhutso. Polisa bhutso yamukoma wako riziva zvinoitwa kuchikoro. Vachikubhula zvitei. But pakasvika musi weParents Day, the same guy akandiona ndichifuna nobva ati mfana yopolisa bhutso yamukoma. Ndati mfana wako unomuziva here. Haisinya kuti ndaane power. Ndati tinofamba nasekuru wangu wanga wauya. So kuziva wauya naye unochinja language. Saka nasekujairira kudaro. Greater is the one inside than the one in the world. Vanhu vachitaura kuti imba ndoivaka. Handivake nesalari ndinoivaka nenyasha. Vanhu vataura kuti mota ndinototenga. Handivake nesalari inotengeka nenyasha. Ikapreya kuti saka uya afana uya achitaura zvaanotaura because mazuva ese mupolisa bhutsu yamukoma. Saka ndakangotsonga ndikati mufana wako unomuziva. Iye anapinza dzungu akatarisa munhu andi kufamba naye ndokubva vanoti akafanana ndozvakamudzora. Dati asina kufanana igona kukontinue. Saka vanoti life yako ikasafanana nezvemushoko raMwari macho kana kuti the devil is a liar anotonyepa tese ukozama kuti Chapa Jesu kuchema. Azoti nyaya haikone. Rafiki wawashi. Akamuzive. Kuziva Mwari ndokuramba kwezivo. Namwe kuziva Mwari ine malevels and dimensions. Kune vanongozva kuti kana mata tikafambira mberi ndozvavanozva.
saka ndira kuchechi ndo zvaanoziva kokuita vakuziva kuti aiwa iye akatoti let thy will be done on earth as it is in heaven. Kurati kana tichichikoko hakuna mutoro kunofanirwa kufanana nekuno nekuti the will of God must also happen on earth. So kune vanhu vasiri kuziva zvokuti tiri kuvapa kuchema vanoti aiwa kuchema panyika ugare mudenga wai nokuti havana kuruudzwa vari kunzi aiwa we are not heavenly minded to be earthly useless. Vafundisi vemazuvano vanoparidza prosperity even mazuvano acho hakuna poverty preacher. Lesa vanoti muri kuparidzirwa prosperity ivo havaparidze futi nhamo vanoiparidza in small dimensions. Health itori prosperity pachayo anogona kuramba zvakakura but achida zvidiki. Ndakati vanhu vanopretenda ndakaona munhu achitenga hembe pamabhiro abhadhara sheti yake yeponda anoda kuenda nokubhanza akashandisa jama izati kwasha mabhatani akashota akabharuka. Ndikati ukationa yakabharuka isina bhatani isaini yekuti yakambopfekwa ndobhero rasho vatinda une mweya wenyowani zvorati maari aiwaya kuda zvinyowani zvino zvinotodiwa neari kuda nyama mari ikasakwana ondinokwasha ndimei mabhonzo kucha akapiwa mabhonzo chaiwo chaiwo unozaiti haana kana kanyama mabhonzo kaya. So when wese is wired for the best. Kusamuziva kunochevedza vanhu. Kusamuziva kunoita kuti mutadzi kunyemwerera paunofanirwa kufara. Amai pavakanzi nyararai Jesu ndokuenda kunomisa vakatakura kofini ndobva anzi chayamuka kuda chatanga kuitwa pano kwatiresa chiri kuchema kwete chafa chinochema chinoita kuti chinyarare kuzonda ari kuti nyarara ndiani. Ukamuziva ufane nevanhu vari kunyika hauchemisi machemero avanoita hazvo zvakaoma waunamata is good all the time. Mwari ane ikonomi akamira kuti ikonomi ikaita musho nekukomborera. No, he's the God of the wilderness. I provided for 40 years. He's also the God of Canaan, the promised land. Hamufiri nzara nokuti muri mugwenga kana muinaye. Life yamunorarama kuKenani. Do you know that in Canaan? I'll show you this statement. Canaan was lesser blessing than wilderness. Because kuKenani munotorima kuti mudyeka. Kugwenga mosai motora maikiseni. Kuti kunyama. Wanotobuda panze unononga nyama. Shuta. Wilderness was greater than Canaan. Mugwenga mushande munhu kunongodya munhu. Kwapsina butcher, kwapsina mombe vaidya nyama. Mugwenga every day for 40 years. Hakuna aenda kumunda. Mose aingobata maiki kuma 10 o'clock. What ya tea time kuchingwa. Wanotobuda panze utotora chingwa chao. So it's the same God of the wilderness. It's also the God of Canaan. So ukaziva kuti Mwari waunamata hivi mukuoma kwezvinhu, he is the same. Hauchamisi machemero anoita kunyika. Continue to believe and trust in him. Tine nyasha tatakaona mazuva ekuoma kweupenyu mutime yeCovid, things are not okay. Vanhu vasina nebasa. Vanhu vaigariswa mumba. But tine kamwe kataka experience akakuita kaMwari. Kokuti kune munhu anopupura kutamana mutime yeCovid. Mari yandakabata. Naisena brother yangu. Kusumuka kwake inguva yepausina shangu. Kuchingwara kwakaoma. In for a year, 2022 to 2023, yatapinda. I was called in the moment. Don't value that I see you preaching my streets. COVID, I need to bless you for this whole year. I want to be on salary. For 1 year, I ended up Metropolitan Bank for a salary for the whole year. You never work on car.
wakazvifunga kuti munhu anenge samwedzi ndakanzi for this whole year every month uyabagenge panapa utore salary yako. Yay! I saw you preaching one day zvikanditira mushi. So the Lord instructed me to bless you. More COVID. Who is the same yesterday, today, and forever? Situation inokuchemedza isino inenyaya kuuziva ability nekugona kwake kunokupa kunyarara vamwe vachichema vachishaya kuti kuunonyarari. Imagine amaya vari kunyararidzwa kuti nyararai mwana achiri akafa vambenge vachiudzwa nemasawira kuti nyararai kana asikana zvinowanikwa vachaita kuti varambe vachichema kuziva kuti ari kudaro ndisawira ende nyange vari kunditi nyarara tiri kupfuurira mberi kuenda kumakuva. But Jesu akati nyarara munochinja direction. Hamurambe muchira chakadai ya Jesu haana kuenda kumakuva kuti musachere. Vanhu vanochera ndofunga vakaramba vakamirira. Vapedza kuchera vakati mutasiya vanhu vari kuuyera. Tambunzwa maenemies ako Mwari ngaaimbarese zvakadaro. Vachimirira kuti haurongwa unzwa kuti kuri kutsvatwa. Kwakutsvatwa akutoshanda. Vakachera guva hakuna ngavadzwa kuti mbomirai. Vanoshandisika timu hatichauya. Kwavakakumirira ufanirwa kuenda ikoko. Jesu ngaunze you turn life yako. Paenda kuti uende Mwari ngachinje rodzi yacho. Nekuti ari murodzi mujaya akamuka. Ndizive kofika ari nekutendana nechikweredzana nekudii. Ari kumakuva ndizouti vada vanodimba kuchera nekudii. But ndofunga vakazopone munhu akazomhanya nemeseji. Mangochera muzvaramba. Mangochera ndi vanhu komana zvangu. Pani komana zvangu yakatoenda. Ati murangu murucherera mahara ndamuka. Mwari ngakukomborere. Mwari ngakuropa zvatsi. Zvokuti kuchema kwako ngakupukute misodzi. May the grace of God be upon your life. I say weep no more. Weep no more. Weep no more. Weep no more. Deny a game changer. Deny a change direction. Maybe when I want to have to tell you that Lazarus vakatotaura kudhara but Jesu ndomudenga haanetsani nevataura dheti unongomuka vanokanzira vega haunetsani navo pane blessing nekuti vafanira kutaura. Elizabeth naZakaria Luke chapter 1 vakura vakagura vasina mwana. Zakaria anoda kuchecha asingatauri all of the words. Vanhu vakatojaja unofunga kusanamata Mwari kusatya Mwari zvamubata hachataura. Ndobvaona after 3 months Elisa ane nhombo. Munhu ari kuti ane problem ane breakthrough. Saka uyu anyararidzwa adzimai vane nhombo. Saka vanhu vakunetseka kuti vomubvunza sei kuti yako here. Uya ndingachingoti rumba fatwa zvekuti hautauri unochimushedzera kuti aiwa. Ukamuziva dai Jacob akaziva kuti ropa ndere mbudzi riri pabhachi aiseka but haana kuzviziva akachema. Tiri kumuchemedza asi Joseph afa kusagona kuinterpreta ropa riri pabhachi. Vanhu vanotadza kuinterpreta zvinhu mulife. Vanhu vanotadza kuinterpreta. That's why mukadzi aida kutorera mumwe mukadzi mwana pakabatwa banga naSolomon akatoti mambo urayai akainterpreta zvirong banga rachiri kuurayai. Ndiri kubvisa mai vasiriwo pamwana chaiye. Nokuti mumwe paakati musaurayai pauyo ndiye akapiwa. Vakatadza kuinterpreta vakati mambo akafana neni tese touraya. Vanozoti mambo auraya anotochengeta mupenyu aripo.
anoshanda nenzira yekungada kutozviuraya. Paunofanirwa kufara nekuda kweignorance unochema. Indiri pana ndainze ukaenda kuchipatara unonobaiwa majekiseni. Saka ndakaudzwa nyaya majekiseni ndaichema ndairwadziwa. Why? Because uri mudiki unongofunga zvekubaiwa ufunge kuti kurapwa. Vanhu vakuru vanorapwa nemajekiseni, vadiki vanobaiwa. Saka level rekuinterpreta rine chekuita neechi. Saka uchiona paufari unonzwa kubatirirwa, umwe achitodzwa kugamuchira. Kuinterpreta kwatinoita kunogona kuchemedza mumwe munhu akafara. Church, hear me very well. Situation yakwe haisi kuti ucheme. Nyangwe zviripo zvinotobatika zvinooneka zvinochemedza zvinorwadza. But ukaziva wakatenda, hakuna chinofadza Mwari chekuti unomuspirita udarika situation iripo. Situation ngaishandisike kuti tave kuzomuendesera but hasi kuomesereka. Ari kutoramba achifara zvinhu zvakadai nokuti ndine wandinoziva kuti iye kana aripo hazvirambe zvakadaro. Saka Jesu akachema panzvimbo yako nenzvimbo yako. Hatifanira kuchema futi. Chaakachema ignorance. Saka ndikaadresa issue ignorance. Ndinonyemwerera pekuti vanhu vanoshama kuti ari kunyemwererei. Saka mukadzi ane pamuviri so akaenda kuchipatara. Maybe ane 9 months. Akatonzi ari kurwadziwa. Murume wacho akaudza kuti adzimai ari kurwadziwa. Unoona murume achinyemwerera. Anozva kuti junior akuuya. Kurwadziwa. Unoita murume azive kuti wewe yakwana manje mfana uyauya. Ari kugona kuinterpreta pain iripo. Kuti in pain iri kupusha the blessing I'm waiting for. Saka zhinji kacho we cry because of pain. Because we don't understand the blessing inouya ichipushwa nepain. Chakuchemedza kurwadza kunoita upenyu nemamiriro akaita zvinhu. But unoziva here kuti nyangwe zvaitika sezvauva usingatarisire, asi dzivisi Mwari kukuitira zvaanoda kukuitira. Ropafadzo yaZakeyo ndeyekupfupika. Nokuti dai aiva murefu dai akaona Jesu. Nokuti vese vakaona Jesu, Jesu haana kuenda kumba kwavo. But akaonekwa ndiye akaendwa naye kumba. So pamwe pacho ukangoremba wairasa. Pamene kumba. Chichidai gona kuchema kuti ndakapfupikira ivo mwangu varefu. Yamakatopfupikira ndeyekuti varefu vachaona Jesu. Asi mupfupi achaonekwa naJesu. Kana akuona harusi. Yoruchita se-disadvantage inyaya yekuti hausi kuziva plan yaMwari. Apa ndopa waifanirwa kufara manje. Mwari haamirira kuti zvinake kuti zvikunakire. Umwari hwake hunomanifesta mukuipa kwezvinhu kuti ungazoziva kuti uyu ndiMwari. Pane paunofanirwa kuona kuti uyu ndiMwari haasi munhu. Situation haitendere pati zvafamba sei oziva kuti kuna Mwari andiwanira nyasha. Weep not. Iye akachema on our behalf. The church iri kuleka revelation yekuziva his presence and his ability. Zvaanogona kuita. Uye kana watenda zvaanogona kukuitira. Zvinorwadza zviriko, zvinochemedza zviriko. But kana wamuziva, pane paunopukuta musodzi vanoshama kuti kwaari kufara izvi zvakadai. There are times kuti David akafirwa nemwana. Vanhu vakasika kumuudza nokuti mwana paairwara zvanzi aitonamata achitotsanya. Mwana paakafa, David paakaudzwa kuti mwana afa, akati ndipei chokudya. Ndokubva ageza. Pesa paangasingageza akarara pasi. Bali paakaudzwa kuti mwana wafa, ndopaakaziva kuti ndaakudya manje. Unodyirei mwana afa zvawo wese. Akuziva nokuti akatadza. Haasi mwana. David wakatora mukadzi waUria. So Bible rinoti mubayiro wezvivi rufu. Saka ukaona pane chafa panzvimbo yako wararama. So wakaziva kuti kufa kwemwana ndini ndatosevhwa. Nokuti dai asina kufa paifa inini. Saka kana afa paakudyika. Kune masiti
situation anogona kuchevedza nasi. Haunozogona kuifarira mangwana kuti Mwari makagona makatendera situation iyi. Nokuti kana ari Ruth akabatwa maoko pakafa murume wake kuMoab kuti very sorry asikana, but haana kuziva kuti kufa kwemurume wokuMoab zviri kunodenda murume anonzi Boaz. Kureva kuti paari kubatwa maoko eSorry, it's a stepping stone to another great man called Boaz. So paaichema ndopaifanirwa kunyemwerera kuti zvisina basa zvafa takuenda paBoaz. Akanzi kuti urikutadza kuinterpreta even divorce nekurambwa kwako urikutadza kuzviinterpreta. Paunochema God is saving you nekuda kwekuti situation dzawaizopinda. Kuchema kuti munhu ari kuchemera nokuti zvinhu zvinova zvaita zvifanirwa kumuchemedza zvaari kuchemera. Pane paunozotenda Mwari kuti situation yenyu yakanaka. I'll give you this example. Tina vamwe sister takakura navo kumazoa vakafirwa naamai, so vairerwa pamba pamainini vavo. Mai vacho ndavo vari mukoma, saka vairerwa pamba pamainini. Mainini ndobva vati vana vangu vachaita majuti panavo. Iye musikana akauya ndianofanira kumuka na5 chaira chivanzi nekuita zvese zvaimurwadza zvaimuchemedza nokuti yanga itori abuse iri pachena. But kune setup yekuita kwaMwari. Kune vanhu vanodhiraivha magonyeti vanomuka nematirasi vachienda usiku. Vaitsvaira kuma5 vamwe tsano vegonyeti vaipfuura nerodhiyo vachimuona vakamumhoresa vakataurirana vakatozochata. Kuna Mwari wokuma5. Kuna Mwari wokuma5. Wakuma8 wakuma7 ariko but wakuma5 atapane muchato. Situation yaikuchemedza achitsvaira but aitochema achitopinda mumamburo, aitochema achipinda muwanano yake. Pane zvinokuchemedza nhasi but I've come to prophesy. Weep no more. God is taking you to another level. Weep no more. There is a blessing coming your way. Weep no more. His grace is sufficient. I want us to pray. That will soon get all about the ones. God remember me. The days of weeping anyanya akwana mashi. Nditrezo kuma5. Nditrezo amangekira umwe vakadzimba basa vakaita makamba nawo. Baba nchada kuchema ndakuda kutarisa nyasha dzedu. Nokuti pakusekwa nepakuchema pesa. Muri Mwari wazuro nhasi namangwana. Mune latest yeupenyu hwangu. Ndazarwaka famasiroto. Yes. Ati muchandikira sati zvaitirwa vamwe. Oh yes. Shana menda silo working to ndakatsimba basa isiri nyatso isiri chemiso. Maybe I remember telling you ndakatsimba basa working to ndikatama workers committee kuti ndimirire ndobva yandiroverera futi ndikabuda mukamba ndichema munhu yamunoichengedza nevanditire izvozvo. But today ndikazvitarisa ndinoti Mwari makaita henyu nokuti pandinodzokera kukamba ndikoko wangu vachiri kuita zvataita ina ndichaita izvozvo. Ndikatoendawo nemotikari dzangu vakudzifita matai I was entire fitter. Vakandidzinga kuti ndizofitisawo dzangu. Ndinofara kuti vakanzwa Mwari. Mazuva acho ndakatochema but nhasi munyosa noti asi Mwari kuita kwenye kunoshamisa. Zvakandichemedza but ndakunyemwerera macho. Stop crying. God is in your control. Oh, yes. Stop crying. This Christ is sufficient. I want us to pray. Begin to pray. Father, in the name of Jesus. I speak blessing. I speak prayer. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The days of weeping.
Father, in the name of Jesus, I decree and I declare the days of weeping, I cancel the days of weeping. I speak joy in abundance. I rebuke every plan of the enemy against your life. I rebuke every plan of the enemy against your marriage, against your ministry, against your business. By fire, by power, in the name of Jesus. In the name of Jesus, every devil against your life, weyaunza kuchema wanano yako itoshinale sitarajesha. By fire, by power, I cancel every plan of the enemy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the rest. Receive the help. In the name of Jesus. Receive the test. Receive the fire. In the name of Jesus. Receive the test. Receive the fire. In the name of Jesus. We give you praise, we give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. God bless you.